Nhaiwe chali. Iwe uri normal here? Uri normal? Iya, mama. Aiwa, madyiro ako ari normal here? Ndoda kuziva. Kuti kani? Unoziva kuti iwewe tadya kake, wadya kake chingani? Wanwa tea. Ukapinda mulunch. Wakadya gomo rakadai resadza. Iye zvino wakutora drinki zvenenhingi uchidya nechingwa sandwich. Zviri normal zvauri kuita herewo. Amai, makapfeka mabhachi, makapfeka zvimafirisi. Nguva ino yekupisa. Ambokutaurira kuti mapfekere njani. Kana ndichidya siyai ndidye. Saka iwe une shuwa iwewe kupota wachikakavadzana neni zvaunoita izvi. Aiwa ka. Iwe chale. Inini kanda kutsiura zvinhu. Tsiurika iwewe. Aiwa. Iwe watitengere chikafu iwewe wega pano. Ukaona chikafu firiji yakazara netete kudya chete. Iye ndakupamedza so mabhachi angu inini. Munotsiurwa nani? Iwe unotsiurwa nani? Kuchikafu chingatsiurwe munhu. Iwe dzora maitiro ako iwe. Tasazidumbura unare. This time is abnormal. It's abnormal lord. Abnormal lord. Unozvinzwa? Amai munochuba. Kana muripo musinoenda kubasa munonetsa chete. Munotonetsa. Nasana bona madyiro akadai. Nguruve iri nani panewe. Nguruve. Aiwa. Iyo foni handisati ndambonzwa chiti haina data. Yamakani batutu. Atonongoza. Kudya zvedzinza rese. Aiwa, Mwari ngaandibatsire pauri.